Mukuchingamidza kwatiri kuita pano pa SlyMedia TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyonas tambobuda takananga kunzvimbo yeGokwe kunonzi kuchidoma uko kune nyaya yakaitika gore rapera muna September yekufa kwakaita Munyaradzi. Asi chatanyanyofambira ndechekuzivisa vanhu vari kumativi mana enyika kuti Husabhuku anogadzwa panotoitwa ungano yekucelebrate kugadzwa kweHusabhuku aya. Taita romo rakanaka tikasvika pamba pasekuru mvurumo vanova ivo ndivo vanga vachigadzwa paHusabhuku muzuva ranhasi namambo Chisina. Rega tione kuti kana pachigadzwa Husabhuku ndezvipi zvinoitwa. Mafambira kuzogadza kuona kudzodzwa kwaHusabhuku wenyu. Saka muchiona tauya pano zuva ranhasi iprogram iripo yekugadzwa kweHusabhuku. Kana tichishandisa section 11 ye-Traditional Leaders Act yeHusabhuku inonzi appointment of the village head. Section iyoyo ndoyatiita kuti tive pano paugadzwa kwaHusabhuku. Nyaya inoitika ndeyekuti Husabhuku kana achigadzwa havagadzwi nemi veruzhinji muvillage. No, Husabhuku anogadzwa nevekwavo, vefamily yokwani yokwavo. Kana veHusabhuku vari vayeradhuve sepano patiri nhasi, vehuyeradhuve ndo vanogadza wavanoti uyu ndiye wavachi uyu Husabhuku. Imi vamwe nemusina zvamunoziva muri kudzimba dzenyu. Husabhuku havhoterwi zvokuti togara pasi toti watoda kuti ave Husabhuku ndinhingi. Vefamily yoHusabhuku ndo vanogara pasi voti toda John, toda Peter, kana toda Lamek. Muri kuzvinzwira ndikutsanangura. Saka kana paita saipapo ndo pamunoona manje mambo vouya kwamuri voita mutambo wakada soupi sounoyu kuti aiwa vekwamvurumu vekwaariki vokwani sapano patiri panapa ndepavamvurumu. Handiti vatiri kugadza pano vari kuvizviya uyaitioni. Vatiri kugadza pano handi muri kuvaona ava, munovaziva? Ndo vakasharwa kunzi vave Husabhuku zviburikidza na tete. Saka vasharwa ava nevekwavo ava kuti ivo imimi manje veruzhinji vaera moyo, vaera mwoyo, vaera gonde nevaera nzovu muzoziva kuti ndo vakasharwa. Vanenge vakasharwa nokwani. Imi kuti muzoziva mambo vanofanirwa kutuma vatumwa vavo kana kuuya ivo mambo mbune. Mazvinzwa here? Right. Saka ava ndova modzani vaDennis Mvurumu ndo sekuru VaMunyaradzi nai. Uyu Munyaradzi ari kunzi ari kunetseka nezvakaitika. Handi ndo sekuru vachava. Ndo vandauya nhasi kuzogadza Husabhuku. Vatokadaro. Kansela vepane muno varipo. Uyai kuno. Cluster chairman weHusabhuku aya aripo. Uyai kuno. Mai vababa varipo. Uyai kuno. Murume wamai ava aripo. Ndopi? Pano apa taita inonzi 2 in 1. Hati mazvinzwa ka? Husabhuku maviri kwagadzira panzvimbo inyi imwe chete.
So ndisisi na budi bata apa pakona batishandisa uko iyewe une nhau dzako tuone kuti mbomira tiri taridzira kadai chibata iwe bata ipapa tuone kuti shanje yako dai imobata makadai imimi kansela bata apa imimi bata apa ipapa Sabhuku imimi bata apa moita iri bhuku redu tori dai andimaona sabate pamavara ini ni mambo manje ka ndinenge ndobata papi apa kana ndabata sepapa vandichati iwerega morega mose mimamwe muri wekuhwitinisa asi ari kuzosara akabata ndiSabhuku ariki mukoma wacho ndiye anosara akabata nemunin'ina wake. Iye Sabhuku ariki ozoregera bhuku achitigamuchidzira munin'ina wake takadini takatarisa tina mangwana. Saka kana padero poita mupururu nemiridzo monyarara tobvapo toenda kupi manje uko nokuti tiri 2 in 1 rega orati vajaricha regai vanduri regai kansera regai imamai regai iwo kupamba rega ani maiona kwasara vangani pavaviri vasara ndiSabhuku mukuru akuchigamuchidza muduku wani tese takatarisa. Saka Sabhuku mukuru wochirega wosira munin'ina akabata bhuku kuti atipira vanhu tese takatarisa. Orati kana angodero mururu nemuridzo chitiregera mukuru tione izvo. Right. Iko zvinotobvapo touya uku manje. Chiuya uku ngero. Mukuru uya kuno. Uyai kuno. Mukuru imi mamai bata. Imimi bata ibaba. Imimi bata pakona. Imimi bata. Imimi bata. Mafendu bata. Indo bata. Ngatichiratidze bhuru redu mberi uko. Saka kana taita izvi kuratidza kuti takugamuchidza ava Sabhuku atigamuchidzire takadini tese togutsikana kuti ndiye wavachii isviko zvino mambo varegedza mafendu regera vaklasta regerai kansela regerai imamai regerai kwasara vangani ivo manje Sabhuku vakuru ngavachitiregerera vape muduku wavo takadini ijenda kai inini muchiitiko chezuva ranhasi ndinotenda zvikuru mukati memhuri yekwamvurumu vachindituma kuti nditungamire mhuri yekwamvurumu kubatanidza nevatorwa vari mumhuri yekwamvurumu. Ndichibva ipapo ndinotenda zvikuru kuti basa randapiwa iri ndichatungamira vanhu vanogara munharaunda mangu kana kuti vandinotungamira mune nzira iri mumutemo. Ndichipuwa utungamiri uhu ndichatungamira mhuri yandatungamira yekwamvurumu kubatanidza nevatorwa vari kutevera mubhuku rangu mune nzira chaiyo. Oro even kana pane madevelopment anenge achifanira kuti aitwe mumhuri ndinge ndichivabatawo zvakanaka tichidevelopa nzvimbo yedu. Tichibva ipapo mukati meutungamiri hwangu kune maissues anobva kuhurumende anobva kupi oro even kugamuchira zvinobva kumaofisi ekanzuro like mapaying levy. Tinofanira kukurudzira kuti mitero yacho ibhadharwe nenzira yakanaka, then poita development yemari dzatenge tatumwa nekanzuro kuti tidzitore
kuvagari vemunzvimbo. Mati munonzanizya? Ini zita rangu ndinonzi Dennis F Mvurumo. Mavis Mvurumo. Ndiri sabhuku yerija zvakare Vogadzwa muzuva rinonzi ranhasi kutungamirira vanhu varimo mudunhu rekwa Mvurumo kunonzi kuchidoma. Uyezve ndiri mai VaMunyaradzi zvakare. Saka ndinofara nezvichiitiko chaitika muzuva rinonzi nhasi rekuti tadai kunogadzwa Husabhuku tichibva tanotsikwa dei nevatori venhau. Uyezve chiri kunyanyotirwadza mukati menzvimbo yedu inoi inhau yekuti tine vana vedu vari kungonoparara. Kuparara kwavo kuri kuparara kwekunopondwa, kusiri kuparara kwekuti vanourayana vega asi vanenge vachinourawa nevanhu vekunze vasiri vemukati medunhu redu. Saka zvinotibata zvinotirwadza zvakare. Saka ndo zvandati ndigone kunotaurawo mukati mezuva rinonzi nhasi. Saka semhuri tikatarisa nenyaya yemunyaradzi, ndezvipi zvamaronga sofa? Pari zvino hatina chatati tagara pasi taronga nekuti isusu tiri kuteedzera sekutaura kwake iye mufi kuti ini ndichakutungamirirai kana iye azotizivisa zvekuita tinogona kuzoita. Kunewo here nyaya dziri kubuda uko kwaari mupana anomboenda achinotarisa here kuti zvakamira sei kwaakachengetedzwa? Ndizvozvo varipo. Kuri kunzi kudii? Hakuna zvakambotaurwa hazvo. Notenda. Tikunzwa vamwe vari kuti ivo nyaya yacho yakuita seyanyarara zvichida mweya watsipikwa. Mati mambofambira here nyaya idzi semhuri? Aiwa, isusu tinoteedza sekuita kwake kuti vanhu vanenge vane chiitiko chinenge chichinorwadza vanenge vachida kunokasirirwa nenyaya, asi isusu tichiteedzera sekutsanangura kwake kwaakaita pakutanga, asi zuva rake richasvika. Sekuru, nyaya yemunyaradziko zvino yava papi? Sezvo tichionana face to face kudai, vazhinji vanga vachiti kose musaende kwasekuru Mvurumo kuti vatiudze vasingatudzi pafoni. Nyaya yemunyaradzi yava papi kubva patapwa kwayo? Kubva patabva payapo nyaya yemunyaradzi ini iri kutondinetsa because masuspects acho akanga achifungirwa haazi kumbouya kumhuri yekwaMvurumo kuti tizogara pasi tinyatsotaurirana kuti chii chakaitika. Even mapurisa akanga achitevera nyaya yacho havana kana ripoti yavanobhotipa kuti imi vemhuri yekwaMvurumo pari zvino munyaradzi ave pakati. But mukati mokufamba tichisvikawo kumageneral hospital tiri kuona munyaradzi anongovemo muchipatara kumochari, haasati avigwa munyaradzi. Nyaya iyi takamira tiri mukati memadzishe vari Chifinjelele, tagara pasi tichitaurirana navasamambwa. Saka vanjelele vakazotora nyaya vachiti regai ndinotaura newe kwaMvurumo. Since that day kusvika pari nhasi hatisati tasangana navanjelele kuti nzekuti pavari kuda kuti vagadzirise panenge pamire sei. Saka nanhasi takangotarirawo kuti nzira yacho dzimwe nguva vangangosvika kana kuti tingangoona vanhu vakanga vari masuspect vachiuyawo kuti tifambe tese tichionesana kuti nyaya yemunyaradzi tingaitora sei. Vamwe vari kuti hanzi mvura kurega kunaya nyaya yekuti munyaradzi asati ungati kudini mashoko? Ini ndingati haisiriyo nyaya yemunyaradzi bedzi. Kana deno yanga iri nyaya yemunyaradzi kune vakawanda vari kufa nokupondwa. Hatingati ndiye munyaradzi over Zimbabwe inoi mvura haina kunaya zvakanaka. Saka hatingatori tichiti hanzi ndimunyaradzi ari kukonzeresa. Saka ipapo ndopokana napo. Maita basa sekuru. Tinotenda.